Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo mukoma, ndine confession yangu iyo yandiinayo. Ndakatomboshandira umwe muindia uyu mukoma, even though ainge aine zibig cash and carry rake, but zvinhu zvizhinji zvainge zvichitengeswa ipapo zvainge zvitori zvefake. Vainge vaine rimwe ziwarehouse ravo uye zvekare uko kwavainge vachimanufacture mukoma nashi vaitomanufacture doro refake. Zviya zvekunzi unoti waenda kutavern wotongoti doro iri randiri kunwa, it is original black label. Yeah, maIndia, you need to fear them. But ivo vanonyanya kugadzira izvi zvefake havasi maIndians as such, but vanobva kuPakistan. Taitenda tichitonotora doro refake mukoma kubva kudoro rakachipa iri rinongonwiwawo nana wanga kuzonosvika kudoro rinotonwiwa nembinga chaidzo. Doro rose iroro they would fake it zvekuti unotosvika pakutorinwa doro iroro ukasatombofungidzira kuti pano ndiri kunwa fake. So I urge people to be careful as well. Kana vachinotenga doro, zviri nani kutenga doro mumaliquor store, like kunana Pick and Pay liquor store or vana Checkers liquor store. Izvi zvekungoti mumatavern unokwanisa kuzotonwa doro refake. I don't know kuti kana wazonwa doro iri refake kuti panozoita maproblems here or what really happens. Iro doro racho hangu handina kumborona richigadzirwa refake, but ikoko paitoshanda vanhu vakawanda vekuLesotho nevekuZimbabwe nevekuMozambique vaitoshandako kuchifake factory ikoko. What I did not like was that ndakanzwa kuti hanzi mahygienic conditions acho ainge asiri bo, vaingotamba yose. Vamwe vakomana vacho vaitoraramo muzifactory imomo. Apa I am talking about people vanenge vachitosvika kuma 20 something that were working at that factory. Dzimwe nguva vachitombovharirwamo muzifactory riya kana kuri kunzi kunenge kuine maraids, vanhu votoita kana week vasingabudi panze. Saka people need to be very careful. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo mukoma nashi, kuti ngagodii ndo basa racho rinototiwanisawo mari. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo uye zvekare let us have this discussion in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo ndakangokaruka ndabatwa nemweya wehutsinye ndokubva ndaitira hutsinye. Umwe murume uyo wandakambodanana naye ndikagara naye, but tainge tichingoitawo zvekuchaisana mapoto. I really do not know kuti chii chakaitika ipapo, kuti ndakaita here zvekusundidzirwa mhepo nevehukama so that ndisazoramba ndigere pamurume, because munhu uyu aitondida irregardless of me being older than him. Tainge titori nemaziplans. Mukoma nashi takazoti tava kuda kuenda kumusha, ainge atori nekamari kake kaainge ainako achiti iyi mari ndoda kuishandisa pakunotora license, then iyi ndo yandichaenda ndonokubvisira tsvakirai kuno. Ndakangoseka zvangu mumwoyo ndikabva ndati zvingaita izvozvo. Worst of all, mukoma nashi, inini my baby daddy ivo vanogara panext door nesu. Ndikabva ndati ndingasasekwa zvangu kuti munhu kufambira mujolo kuSouth Africa. Pose apa pandainge ndigere naye ndainge ndisingatombodi kuti vanhu vange vachizviziva kuti kuno kujoni ndainge ndiine murume. Amai vangu vega ndo vaizviziva, kana mudhara vainge vasingatozvizivi. Saka what did I do mukoma? Takazoti tava mumesina. Saka sezvo iye ainge asina passport, because akagara mufesi uyu for a very long time asingakwanise kudzokera kumusha. Saka ndakazomutorera advantage iyoyo ndikabva ndati tichatanga tambodarika nekwedu. Mukoma ndainge ndichitoronga ipapo kuti kana tasvika kumba ndobva ndamubira mari, ndobva ndabatisa mai vangu mari iyoyo
tobva tangoti hameno kuti yaenda kupi, but ndirimo mumesina ndo pandakabva ndazviwana mukana. Saka kune mamwe makombi awo anoenda kuzvishavane anouya mumesina nevanhu vanenge vachihodha. Saka ndakabva ndazosangana neumwe murume ndikatoti ko wava kushanda kuno? Akati eye, ndakambodanana naye murume uyu pandainge ndichigara kuzvishavane kumba kwasisi vangu. So takabva tazotaura, ndokubva ndamuudza kuti ndainge ndiine mufesi wangu wandainge ndiinaye, saka ainge achitoenda kuno ndibvisira tsvakirai kuno. Akabva atondiseka paya mushure mekunge ndazomurakidza mufesi, but ndakangoita zvekumurakidza mufesi wangu zvezve zvechitsotsi because ndainge ndichitonyara naye mufesi wangu nekuda kwekuti ainge asiri munhu uya wekuti unokwanisa kutoshaina naye. Akandiseka zvisingaiti, ndokubva azonditi iwe unopenga uchanosekwa kumberi uko. Ndokubva ndati saka ndoita sei? Akandibvunza kuti mufesi wangu ainge aine mari because ainge aine vamwe vakomana vaaiziva mumesina vaita zvekubata ngunzu. Ndikabva ndati iri bo, iwe uchitaura nevanhu vako. Vakomana vainge vachigara kune chimwe chilocation chirimo mumesina muya. Ndokubva vazofonerwa kwiki vakatoya nemotikari yavo. Saka pandakazodzokera mukombi ndakabva ndazoudza mufesi wangu kuti ndainge ndava kunzwa nzara. Akabva ati handei tose tinotenga sadza kuSpar. Ndakabva ndaramba paya ndikabva ndati iwe ndinotya because it was somewhere kuma 7 PM. Then mufesi uya wandainge ndatotaura naye akabva ati handei mhani chibaba, siya mukadzi akagara, handiti ari kuti akaneta here. Saka vakabva vatanga kufamba, vainge vari 3 vachienda kuya. Akatomboda kundisiyira mari. Ndikati ndinotya ko what if ndikazosara ndikatorerwa mari nevakomana ava. Painge patori nevamwe vakomana vainge vatori busy vachitolodha magroceries mutrailer. Akabva aenda kuya mukoma aine mari pakuzonodzoka. Ndipo apo pavakabva vachizomiswa nemotikari iya yevakomana vaya. Ndokubva vatoburitsirwa pfuti vakabva vapinzwa mumotikari muya, vakabva vatanga kurohwa. Vose mukoma vakarohwa ndokubva vazonodhampwa kuhiking spot kuya kana wava kuda kunobuda mumesina. Vakazotoita zvekutofamba vachibva kuhiking spot vakabva vadzoka pane rimwe garage vakabva vazokumbira foni ndokubva vachizotifonera manje. Ndipo patakabva tazoenda tikabva tazonovatora. Ndakachema mukomanashi zvekuti kana iye akasvika pakubhilivha kuti zvechokwadi munhu wangu uyu hapana kana chaanomboziva. Ndakachema zvisingaiti ndokubva tachizoparadzana paya because ndakamuti iwe zvinoita here kuti tinge tichienda tose? Ungada kuenda kunoona vanatezvara vako usina kana sendi here? Akabva ati it is fine. Takabva tachizonomusiya kurank ndokubva ndazomupa mari yandakamupa mukoma. It was only 1800 yekuti ange achikwanisa kubata mabhazi ekuenda kwavo. After that ndipo apo pandakazoenda kumba kwavo ndikabva ndaita sekunge ndine moyo wakanaka. Ndikabva ndazomupa kamari kekuti ange achitora passport. Apa ndainge ndonyengerera zvino kuti ndinge ndichikwanisa kuzowana kwekugara because tainge tichigara pabasa paainge achishanda. Saka ndakaona kuti ndikadzoka ndiri ndega apa ndisina mari zvainge zvisingabudi. Mari yose iya yandakaipa amai vangu nanhasi uno muroora wangu nehanzvadzi yangu vatori nechishopu chavo ende chishopu ichocho chiri kutofaya zvisingaite. Zvino takazoti tadzoka kuno tainge tava kungogara tichingonetsana inini nemurume uyu. Ndokubva ndachizomutiza paya. Mushure mekunge ndamutiza ndakatombokanganwa nezvake ndokubva ndaenda kune rimwe prazi uko kwandinoshanda. To my surprise nerimwe zuva ndakati ndaenda kutown ndokubva ndazomuona kumall. Ainge atori nemukadzi wake nekaprema uye zvekare vainge vakatogara pane imwe wimpi vachitodya. Mhana yangu yakarova zvezvekuti unoona munhu obva wambofungidzira kuti ndiye, kuti haasiriye. But ndakati ndakaramba ndakatarisa ndikabva ndaona kuti zveshuwa ainge ari iye. Ndokubva ndazoenda muwimpi muya ndokubva ndanotaura naye because ndainge ndichida kuti ange achindiona. Takataura paya ndokubva ndangozviintroduce ndikabva ndatoudza mukadzi wacho kuti ndainge ndiri ex wemurume wake, kwainge kuri kutoshotesa. But nelevel revanhu ava ndakatobuda muya ndichitozvinzwera tsitsi because ndainge ndakatopfekawo zvimwe zvimapumps zvainge zvakatoita kubhenda. Ndadaro mukomanashi ndakabva ndazoenda kune
umwe muprofita wenguo tsvuku, ndipo apo pandakazomuroya murume uyu zvekuti nanhasi uno sikarudzi yake haitomboshandi. Pandakamutiza ipapo mukoma, ndainge ndiine rimwe boxer shoti randakamubira, saka ndainge ndakangorichengeta ndisingatombozivi kuti ndainge ndichida kuzoitei naro. Mukoma ndo randakazoshandisa iroro ndokubva ndazomugadzira, ende ndotozviziva kuti nanhasi uno sikarudzi yake haitomboshandi because ndakatomurota achitochema achiti, nhaiwe ko wai wakandisunga sikarudzi yangu nezvose izvo zvawakandiita. Handiti dai ndanga ndiri umwe munhu ndakakusungisa, but ndakakuregerera, saka chindisunungurawo sikarudzi yangu. Ndokubva ndamutiza paya. Saka kuti ikoko kwaari vanokwanisa vachirarama kaupenyu kari bhoo, but what I know is that mukomanashi hakuna moto, ende ndinotofara chaizvo kuti kunyange zvikanzi mainini vaenjoya upenyu, vapiwa mari yakawanda sei, as long as mubedroom musina moto vachasvika pakurambana. Saka inini mukoma, plani yangu ndeyekuti vanhu ava pavachanorambana, then ndinofanira kuti ndinge ndichizomira ndobva ndazotora munhu wangu back, because mari handiti iripo here. Ndakatombozama kumusungira chiraramo akatomboburoka, zvekuti madzibaba vaya vakazotoya kwandiri vachinditi ndiri kunetswa. Vainge vachiti vari kurota dzimwe hope vachitukwa. It seems as if natateguru vake murume uyu vachimuti, ko iwe uri kusungira muzukuru wangu chiraramo, unozviziva here kuti ndinokwanisa kukuuraya iwe? Ndokubva achizosunungura paya patainge takasunga. Saka zvaizvezvi I know kutoti kana iri mari havangazombotamburi mari zvekudaro, but bonde ndokusitomborina zvachose. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section kutoti umbavha hutsinye uye zvekare neuroyi on top of that. Musadaro vanzvadzi. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndatambudzika ini nemweya wehuroyi. Shavi iri rehuroyi handicharida, but ndiri kushaya kuti ndobatsirwa nani. Dambudziko iroro riri pandiri nderekuti kana ndikatanga kuenda kuchechi ndinotanga kutemwa neumwe musoro. Saka pose apa ndaike ndakangozviudza kuti zviri nani kuti ndisaenda kuchechi, but ndinenge ndava kutobudirwa kunyange naro shavi iri zuva rakacheka nyika. Sometimes ndinozotoita zvekutozvikira mumba, because kana ndava kuda kunobudirwa naro shavi racho rehuroyi ndinototanga kutopupuma furo mukoma. Dzimwe nguva ndichitorwera zvekare rute, zvekuti kana ndiri pavanhu vanotozviona kutoti ko what is going on, sezviya zvinongoita bere ndo zvandinenge ndava kuita izvozvo. Izvi zvakatanga kuitika kwandiri apo pandainge ndichiri ne14 years, pandakaenda kuholiday kumusha ndichinoona gogo. After that vakazoshaika tichiriko kuholiday, but gogo vakati vasati vashaika vakangondidaidza ndokubva vazondipa kamwe kamudzi kavakandipa, vakanditi kamudzi aka kachazokuchengetedza muzukuru wangu. Ndakakagamuchira mushure mekunge vatete vanditi kana ukapiwa chawapiwa nemunhu ari kurwara haufaniri kuti unge uchiramba. Pandakapiwa kamudzi kaya kakabva katanga kupfakanyika, kakabva katanga kutofema, ndokubva katonyangarika, but kamudzi aka kachinononyangarika mukoma. Handizivi kuti ndingarondedzera ndichiti kudii, but kakapinda muskin mangu. Nanhasi uno ndinotokanzwa kamudzi aka kachifamba-famba, like ipapo kana kuri kunzi shavi racho kana rava kuda kunobuda. Ngoma hakuna kana munhu anotombozvifungidzira kuti ndo zvandiri izvi. Dambudziko randiri kusangana naro ndiroro rekuti kana ndikada kutanga kuenda kuchechi ndinobva ndatanga kutemwa nemusoro. Saka iko zvinozvi kuma location kwatinogara kune imwe chechi iriko. Chechi iyi pastor wacho muNigerian, saka akazonditi one day achindinamatira akabva anditi
see me after service. Then after service ndokubva achizodaidza mukadzi wake, ndokubva ndatanga kutaura naamai mufundisi, but mukadzi wacho ndewe muno muSouth Africa, murume wacho ndiye wekuNigeria. Ndokubva azonditi they were inviting me to their home for another deliverance service. Ndakazoenda kumba kwavo, koma ndakati ndaenda kumba kwavo ndopa ndakabva ndanamatirwa, but mukunonamatirwa kudaro ndakabva ndachizotanga kunzwa dzungu, ndikati zvimwe kuda I was getting delivered, but mufundisi uya akabva anditi I can see kuti you do not want this spirit. Since you do not want this spirit, do you think that you can give it to me, hand it over to me? Ndikabva ndati hand it over to you like how? Ndokubva ati we will find a way. Kwamanashi ndakazongobvapo pamba pemurume uya, but hana yangu yainge yava kurova, uye zvekare ndakadikitira zvisingaite panguva iyoyo paainge akandibata musoro wangu. Saka handizivi kuti is this the only way that I can be saved kana ndikapa shavi racho kuna pastor ava, because ivo vari kuti vanokwanisa kutorishandisa shavi racho muchechi mavo. Please ndipostereiwo nyaya yangu mukoma, ndichange ndichizoteverera mucomment section. I always follow your channels. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi ava mucomment section. Vamufundisi vava kutoda shavi racho iroro rehuroi. Saka hanzi zvinongotanga so simple. Pacho pandinenge ndava kuda kubudirwa, hanzi ndinongotanga kunzwa kunhuhwirwa neropa. After that ndo pandinotanga kunzwa kuti mumuromo mangu munenge mazara mate. Kana ndakatogara nevamwe vavakidzani ndinobva ndatovaudza kuti ndava kuenda kunorara, murume wangu anotozviziva. Kana zvikaitika iri weekend, hanzi ndini zvandinozoita, ndinotora madota awo andinogara ndiinawo mumba. Madota iwawo ndinotanga kumakwiza. Murume wangu naiyewo anobva atobuda, kana kuti anobva atobatwawo nehope kusvika shavi riya randibata raenda. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Pakaipa.